Fano maguta mira kunonyuta Metine chongwe munoruza Chifara isipi ya karuza Ligi mechi ya chitamene mabuza Chongwe baliti matamuro Style nipata nchikwa turo Kusake kauro Shipakera sachoma papiro Chongwe baliti matamuro Style nipata nchikwa turo. Saka makawa ya mchiku.
Peter. Cotton, the two photo of one is all. Ah, two of fun at one. Oh.
Ongo yito wadena ngagaubu. Ah, wadakane kwa sekurutuwa biyazi. Sekurutuwa biyazi, shamari. Shamari ka. Ma wambe, murambe, shamu. No, guna utuisi kwa kana makumbo msoro. Msoro kungazi nenu. Wakutaza kufamba cha sekurutuwa biyazi. Ma wani. Oh, pete ndia katu uza mabaudizwe kwa sekurutuwa biyazi. Ya, shamari, pakato ipa. Ah, pete ya zanga ipezi. Enge, ya zanga igai. I bet. Shamarika. Mawa. Ipa, papa, kafa. What's the deal? You got only one more. Oh,
Sika, Mzuguru. Azeguru, Sika, Mzuguru, Sika. Usadarike matombo angu ayo. Wow. Ndodi Azeguru. Abadari kwe garapangasi. Ndo garapangasi. Utari hari. Nakatari hari. Unyachisero. Manja Azeguru, anisiku kuona ikandirosu ziyase. Ndino uya. Azeguru. Unadi. Andiwe sawo irongo andipereke dzaSekuru. Apa tende gwekusika neumwe munhu ngasuduruke. Pakanaka Sekuru. Ehunde. Vafamba vadzokera Sekuru. Regai ndiuye. Vara maziso. Oh. Eh. Vara maziso Sekuru. Vara maziso Mzukuru. Alright. Da vara Sekuru. Alright. Yahi. Abatende kwekuvhura maziso vhara. Yahi. Azishandi. Yahi. Zukuru, yakatsunzunya sekuru. Wakatsunzunya ramzukuru. Chokwadi sekuru. Ndiwa mabhauti. Ndini sekuru madzidzisa sese. Ndiwa kubirwa jongwe nacharosi. Chokuizo jongwe rakaita sekuru. Hunde. Waya kuti timugadzire. Uraiti mzukuru. Regai ndiuye. Usavhure maziso mzukuru. Makuya kuno sekuru. Ndakuya. Usavhure maziso mzukuru. Uraiti sekuru. Naka. Urai. Mira wakavhura hazvishandi. Sekuru hazvipindurwe. Sekuru. Sekuru. Hazvitaurwe. Sekuru. Aiwa ndirikashinga sekuru. Ndakashinga mayo. Umayo. Vaya kuchechera. Sekuru. Matru yemela poracha. Matru poracha bacha. Ah. Se
Ende maziso hasunurwe padare rangu. Afanika mutsipa wangu sekuru marwadzira wakuitaka. Ndokuti zvitoite wakasunura zviri kuya pauri muzukuru. Ndinoya ndichikubvisa muzukuru. Haiwa, kana hariwo marwadzira achati kwandinotenda naizvozvo. Uraiti muzukuru. Uma kuenda kure sekuru? Ndinouya. Gare pedyo ndingazoremerwa. Asekuru. Yowe mzukuru. Ndakuunda timaenda kure. Ndinouya mzukuru. Aiwa ndakatakura. Ndavakudzoka. Ndakatakura sekuru. Tabvise mzukuru. Alright. Sadzise dombo randakuisa. Right. Rorema sekuru. Mira mzukuru wakadaro. Rorema sekuru. Mira mzukuru. Right ndavakukutura. Zvava kuenda. Ngazviende. Ngazviende asi. Zvigoenda. Asekuru. Zvigoenda. Asekuru. Omayo mayo, matru shemala, matru mashala mara, chimbotunga pass. Kana ndichiti chimbotunga pass, musoro pass, makumbo mudenga. Wapa kuti chorosi azvidisi. Tida kuti chorosi zvimuitire zvakaoma zvekuti unoto kutofacha kuchako muzvikuru. Aiwa kana chifandotunga seku. Tunga muzvikuru wa. Chifandotunga ndinono. Tunga muzvikuru wa. Ndinotunga. Tunga. Seizvozvi. Yehe kotama. Right. Oh. Usabata, wakabata, zviri kudzoka pauri. Ndatisa roko pasi. Yowe. Usabata muzukuru. Woko ngaridzare pasi. Alright. Wakabata washora dare. Zvinodzoka pauri muzukuru. Right, chisimuka zvako. Upunya chisero chandareva. Apa munoreva kuti chorosi zvatodhaka. Zvatodhaka izvo. Aiwa, ndozvandavika pano. Usatye muzvo. Ndozvandavika pano, ndozvandavika. Mushonga wangu unoshanda. Alright. Right. Kana zvatodhaka unochoreza. Izvo zvizvotoita. Sekuru. Ndine kadziva kangu. Amen. Kadziva kangu. Ndokandichirango nokukupira mvura. Zobva zvaenda. Tira kuti zviende. Aiwa. Unondi wamuzuku. Saka wosimuka. Unonditevera kumashure kwangu. Oh, matimavhura maziso handivhuri sekuru. Maziso hauvhuri. Aiwa. Unonditevera kumashure kwangu. Sekuru. Nditevere muzukuru wangu. Aiwa, ndikutera sekuru. Famba muzukuru. Rinodzoka muzukuru. Usatya. Mati kudziva kudziva. Ndokwa zvinoperera. Alright. Hati tira kuti charose. Handi wati tumwe mati. Zvakanaka sekuru. Ndonja izvezvi zvama wakadai. Nditevere kuno muzukuru wangu. Gara ipapo. Unye chisero. Sekuru. Gara ipapo. Pakanaka ndikugarise pakaipa. Chisero chinozvidere sekuru. Punya chisero muzukuru wangu. Kondikadai. Right, mira wakadaro. Zviri nanika. Mira wakadaro. Mira wakadaro. Sekuru. Mira. Iri kutondora sekuru. Mira muzukuru ndati zvinhu izvi zvinokosha asi tida kuti kurapa. Dati zvine zvinogozha asi dati muzukuru. Right. Dati chitene muzukuru wangu. Alright zvikuru. Tena muzukuru. Haiwa dzokundira ndikuda. Usatya. Dzokundira ndikuda nangu mukatira drop. Usatya. Dzokundira ndikuda sekuru. Handei kukuya kuvari. Chorosi handigumbura choro. Usatye muzukuru wangu. Usatye muzukuru.
Right, muzuku. Asekuru. Right, vata pass. Wo sekundo vata pass. Wakatarira mudenga. Jongera ndipatira isi. Vata pass muzukuru wa. Jongera ndipat. Mira wakada. Right. Mira wakadaro muzukuru wa. Mira wakada. Hai wa jongera kuti kwadza chachike. Choro zandi kumbira. Mira wakada. Choro zandi kumbira sekuru. Mira wakadaro muzukuru. All right. Mira wakada. Matombo achari kureba sekuru matomboro dzika. Chachike mazukuru. Matombo angu. Right. Saka munoreva kuti hari haifani kudona sekuru. Haifani kudona muzukuru. Ikadona ndapara. Wapara. Usachike muzukuru. Iri munzive sekuru. Usachike muzukuru. Kana maziso handivhure. Maziso usavhure. Eh, handivhure. Usavhure muzukuru. Right. Right. Matombo haadzikiswi. Karira mudenga muzukuru. Handiti unondibva muzukuru wangu. Right. Mira wakada. Mayoma, mayoma. Oh, mayoma. Chorosi ndakamona ine wardrobe yangu chai achitobuda naye mumba. Chorosi akasvika mumba pampangu inini. Akaba jongwe. Amuna muvillage tikadasa vanhu vese. Hauna mune soka yakadambuka sei Chorosi. Soka ya Chorosi inotsika mberi nekumashure. Ndiyo yo chai. Ndiyo chai chai. Saka ndiyani mumwe wokutanga wamukati ndika. Saka mane ndomuisa kuti. Soka kanaiteza kusvika pa mama mai vako. Ndakazvara mbavha. Ndikasvika mai vako vakaviga banga. Banga rinda ndakaona. Vakaviga banga kudai. Saka banga raida kunzwi. Banga iro. Vakuita nezvehukumusha. Ah. Saka izvinondishamisa kuti munogarire nepavhi yakadaro muno muvillage. Kuvenga mwana wangu chete kwamukaita pamakaona ndakabata banga raireva kuti ndandine jongwe makaona here jongwe ndakadurani ndakadurani apa ndikutona mai vachoka pane jike mbavho futi muzvimataurana ngara mataurana imbavha mai apa mai wembavha imbavha imbavha ndoza zvakutoreva zvina regai mambauya kana mambauya nyaya jongwe obvesa hapana ma zviri pachena kuti munhu anodese Osu mamburisa aripo munhu enda kwi wenda kuenda kujeri kujeri mbeka ndivhuye izvo zvino kuti zvinhu zvese zvamuri kutaura kunyangwa akazvitora pane akauya akamubata here akachibata chini jongwe jongwe amai nini meno kutaura zvavi ibaba imi musapupura kwa deni mazva jongwe musapupura kwa deni jongwe ndakabata mambo vachizouya iva vari kutaura zvekuti vakandona ndakabata banga makandona here ndakabata jongwe banga ijongwe munozive here mai imi kuti zuro uno uyu Chorosi Wakaninyeperesa mari yake kuti indafunga zvekuti ndende kunganga ndasiya nezvekuti ndiye kwamambo. Chida kuti kana asiri yango zvibudizira pachena. Chorosi wakandiitira dhirine shamari yake. Wakandionesa moto wakandidzikisa ndoko. Yeyika. Yeyika. Yamba iperere pano. Yaku. Jeshu akanyangwa ikuperera pano. Chorosi rakamona ini. Yamba. Akangondinyudza chete. Odzopi yangu chete. Jisho. Ja. Dono tora mukomana uyu. Kuni tese kune vari? Baba, handi. Anja mbo baba. Handi. Baba kuri ndi. Aya, kuti utenge manduza kanyai. Ni pasere kwa yangu. Nenda sasa.
Mama, misante munu, kube kutu wanda kumbiro inshe wangu. Rega, yata ule. Andi mbe mdima munga nizira manupano. Yata ule. Imulukumuta anoba wani. Taura. Akaba. Jongo, kumbiro mkumbiro na yambu. Tengu na nyazi, jongo. Izi za hakuta na zina maturizi. Tu yao gare kazini kwa nyazi. Zina maturizi hakuta wani. Iwe toros. Nyazi hakuta wanda. Munu mumusha. Pese pango biwa. Ukango vunza dendeni, dichoros. Pese pango biwa. Ukango vunza dendeni, dichoros. Andika tumunyamaka. Kana uru munyama enda uru nyaya ndo uronzi humbava saka adidi kuti ndirambe ndichinzwa nyaya dzako munhu ameni ndoke kupedzisira kunzwa nyaya dzakanangana newe ameni iwe na mai rako na muri yenyu enda mhiri kwerwisi ameni ameni Atiti kuzvinzwa zvauri kutaura hazvinzwiwe nenyika izvozvo. Hazvinzwi. Miza, andiri kutirizira nemumambo. Ndikutaura zviri straight kuti mukadzi wapeta. What right? Uya, tichipedza nyaya yacho. Iya. Pano tanzwa nyaya dzachorosi. Amen. Tese tadzidzwa nai? Ya. Kasi tisakanganwe kuti tanzwa nyaya yapeta. Tisakanganwe kuti tanzwa nyaya yamungofa. Taura. Mambo munoreva here kuti nyaya yejongwe rangura nezuru. Ndiye akubatenzwa nyaya maavu egori rakapera. Ndiye makubanedzere nenyaya yamungova. Ko yatsiya tarwe yekutsigwa muwadro, amuna kuita amuna kuiona. Ko yatarwe yekuti akaba mbudzi, amuna maisiya wani. Mbudzi nyaya huri. Asi nenyaya jongerangu mambo. Ndazvinzwa. Ini hamba iperere pano. Ndazvinzwa zvese zvamataura. Iperere pano. Iye wa une dzako. Iwe une dzako futi. Asadzi hadzisati dzamhangarwa asi ndinodziziva. Saka zvotoita ndezvekudai. Uyu Chorosi uyu mwana mudiki. Anofanirwa
kuregererwa nevanhu vakuru. Taurai henyu mambo, taurai zvenyu. Aiwa, kana dokutofa rinoshuba. Atingati mwana anogara muno oita misikanzwa. Eh pano nepapo tinoranga, pano nepapo tinoranga. Asi hatigone kuti mabhaudi anogara kumbare. Ouya pano akuti taurira kuti muno mune mbavha muna Chorosi shamwari dzake pamwe dzaanotobonadzo achidzisiya kunze. Ini kupedza kwangu nyaya ndekwekuti hapana humbo wokuti Jongwe rakabiwa. Hamanamboruona. Jongwe rikabiwa tinoona nemamvere. Pano angadai ari pano. Panoonekwa nemamvere anoratidza kuti huku yakahundurwa. Mabhaudhi paakaona huku yake akaitora akaisire. Saka kwandiri ini kana muchienda mberi muenda mberi kwandiri ini hapana nyaya. Ndingange ndashora kana dopwanyirwa pasi. Munyika mani. Fenoma kutambira kunonyudza. Mechine jongwe munorusa. Tifarai zipi yakaruza ligi mechi yatitambe nemabuza. Jongwe palidi madamburo. Style ni pata nchikwaturo. Kusaka kauro. Zipakera sachoma papiro. Jongwe palidi madamburo. Style ni pata nchikwaturo. Kusaka kauro ko. Zipakera sachoma papiro. Usalipana nitena sauro. Akatafa kutenga tauro. Upaosna kudana sashikiro. Get crasha iwe pamariro.